Guys, tichingoriwa zvedu nekamushana ngatimbotaura nyaya yestraw movie yaTyler Perry. So Shugeta aiedza kutsiura mukomana Shadaya akati ko hondo yauinayo nemasingle mothers ndeiti. So that movie, guys, it was so touching. Mudzimai uya akaluza mwana wake and then akabva adzingwa basa same time achibva shaya mari yerent yakadzingwa akadim. But Shadaya ari kuti yeTyler Perry anongonyora zvistori zvemasingle mother zvaitobohwa zvimovie zvake zveya. It was actually a boring movie according to Shadaya. But anyway, guys, isusu takatobatikana tikatoona exactly my challenges that single mothers are going through. Ruvengo rwekuti munhu ari single runombobva papi. Tangoti tingotaurawo, guys, iSunday nice lolo zvedu takangodzika matiri pahouse. Masingle mother mhosva yavo ndeyechi, mhosva yavo ndeyekuti vakangosanganawo nevanhu vakaipa vakasiyiwa here, or maybe vanoonekwa sekunge vari loose. They went out there vakanotsvaka mimba idzi vachibva vangozvara vana vasina vana baba, or vaitovawo nedzimba asi zvakaramba zvemamarriage. Vamwewo ndo vakanyengedzwa navarume vevanhu. Zvakangosiyana, masituations are different. But unowana munhu anenge Shadaya achinyanyisa kuheta vanhu vakadaro. Chigona mukomana koya comments conference yakashaya akauya wane kuti varume chaivo vakatoona kuti hapana chatinonodzidziswa. Todzidziswa here kuvenga vakadzi vedu vatigere navo mudzimba nekuti hanzi takavawana tsiri mandara. Zvine basa reko izvozvo. So mandara unorara nayo kamwe, umandara uya ubva watodi watopera, kwakungonogeza kwakutokontinua takutongokontinua nelife. Zvangosiyana chikona single mother naye mukoma Shadaya. So Shugeta ati aiwa iye anotoona mai vake munyaya iyi because he was raised by a single mother, and saka vakaita everything in a power vachitengesa madhoiri vachiita kuti life yana Shugeta igova zvairi nhasi agova Shugeta wamunoziva nhasi. But unowana vanhu vanenge vana Shadaya vachingoramba vachicriticize. Ataura Shugeta akati aiwa munhu anofanira kuva baba, he needs to be a parent, then later he will understand. Iye Shadaya tete vake vari kupi kuva tisati tamboona mastreets nenambouya navo nemaparents ake wose vamira apa tione kuti zvakafamba sei. Dai zvaigona kubvunzwe baba vaShadaya kuti amai vakawanikwawo vakamira sei. Dzimwe nguva vanhu vari bitter nekuti actually it is their story that they are telling. What if he was raised by a single mother? You hate your own. This is quite an embarrassment. Zvekuti chero movie dzeHollywood unenge uchingofunga kuti content yako yemasingle mother. It needs to stop, baba. You need to grow up. Zvekunzi muri alpha. Ma alpha iti zvamunoita. Bodo taramba.